Gonzo kuwainira kiti. Gonzo kuwainira kiti. Ma? Kumvura kasara panza pande? Sorry mama, ndiri kuwacha saka mvura ingoti ukaone mistake. Sorry kana ndapedza ndoikoroba. Kunodi kuwacha ne washing machine? Ndakafunga kuti pamwe ndimo panoshandisa washing machine. Aiwa pana patinei kuti ndiwani kana ndiwani, munhu wese anowacha ne washing machine ende ukawacha hembe dzako dzega. Ukangoona dzimwe zvinhu zvese chakasviba, unosvitora uchiisawo mu washing machine. Hapana kuti ndiani, ndiyababa, ndiani. Unongotora zvakanaka woisa mu washing machine chese chawaona chine tsvina. Handika? Okay mama. Uzvinzwa? Right mama. Chese chine tsvina unotora woisa mu washing machine. Ugadzirire mvura yako yawasvibisa panza. Okay. A few moments later. Koko iwe ma. Mbona pandisa phone yangu? Mama, iPhone yenyewe ine makamera 3 yainyuwani. iPhone kasika ndanonoka. Mama mufuna kuudza mwana wenyu sasatambisa zvinhu. Aupinda mumba menyu ndobva atora iPhone akatanga kutamba nayo panze. Manje ndabva ndaona kuti yakasviba ndikaitora ndikabva ndaiwacha pana ndichiwacha hembe mu washing machine. Kuti chii wakambona phone chiwachwa iwe? Wakambona phone chiwachwa paupenyu wako? Iwe chimusha chakakuwandira iwe. Asikana china iwe. Chii? Ungomisa maziromo. Mama mati zvinhu zvakasviba ndisiwani mu washing machine. Mamwe vashandi vatinongotsvaga vedu stress dzega. Wakambona phone chiwachwa ere? Mwana wangu aripi? Panga chitambisa iPhone yacho naye yabva asvibawo ndamuisa mu washing machine akuda kutopedzwa kuwachwa izvizvi. Wati chii? Asatapedza kuwachwa. Aripi? Mu washing machine. Rubbish, mami! Fake money! Money!